confidence. We do with confidence. Dynasty Global. We do with confidence. Dynasty Global. Pamsoroi. Regarding ngoti gaga. Ndaumbota rangu pamsoro pemvura. Asi mvura ka wakapenga. Kubvira ndichizvarwa ndichikambaira. Ndaikubikisa mahumbwe iwe. Ndichikubikisa madhaka. Mvura wakapenga. Kusvika pari nhasi kuchena kwandakaita nekuchinda kwandakaita ndiwe mvura. Asi iwe mvura chimbondiudza. Ukama hwako humbori paiko nevanhu nemvura. Ungori kwati nesu. Ndikaenda ku-UK ndinotokuda chete. Ndikaenda ku-America ndinokuda chete. Ingava nyika ipi ndinokuda chete. Ndikaenda kumba kwa president unotodiwa. Ndikaenda kumba kwa Murungu kana kumba kwa Samari unotodiwa. Mvura wakambomira seiko iyi? Ndinofunga nhasi manheru pandinosangana newe mvura. Uchandiudza chokwadi nekuti zvinondinetsa. Pose pandinogara ndikamboti dhuu kufunga. Ndinombofunga nezvako mvura. Kuti mvura wakambonyatsa kudii? Uchandiudza mvura. Ndatenda.